Right, magara udaro tabu buradari. Seta buradari wewe mugadzira kuya apa. Vauya kuzvichemo takavadzora. Right, tabu buradari. Chisha mukaita ora aenda mampa mareba zvazotso ana kudzoka chisha mukaita imukuradzo kuti kuda muroro chakaita ndochokuti munoona kuenda kwaakaita achibva mumusha medu hatizivisi kuti akamudzinga asi kuti akaya achitwa nababa wake kuya kutaura nababa wake kwaakaita ndokuti munoona akatizira akauya nambuya nasekuru handichanatsoziva nasisi uyo mukomana uyu akanga ana tete wake nehanzvadzi dzake ndobva wataura nyaya yavo ndobva wanyorana pasi saka panguva iyi tanga tichikumira madheti okuti zvavataura zviri kuwirirana here saka ipapo nguva yaisati yasvika vabereki ndobva vakabva vatora mwana wavo akabva vatora pepa riye rakanga ranyorwa riye zvakanzi takubvarura umu ndobva wabvarura saka kuzotero kwakazoitawo uyu kumusha kwomudzimai isina hanhu yachandanga ndichiziva saka mudzimai paakazouya takati ini haiwa hapana pachakaipa imi hamuna kutanga kuya panhanhasi tinokuzivai titokaimotora mukuru mumwe chete titaure nyaya iyi tichitira nyaya yakanga yamboitika kumashure nokuti paakazonti aende wakanga wavimwa mushonga tikati zvino kana chimwe mavimwa mushonga kurikupesana kwenyu munyu isi tiri isuisisu watiri kugara nemi nokuti hamusane makamuta penyu zvinoitika maitiro rudzii saka ndonyaya takanga ida kuti tikurukurei kuti murume wedu zvaadzoka iyi tsika yekuzomwa mushonga iyi haizodzokeroke here ndazitoshama ndotondwa kuti muroro akuda rino tienda mutasira kudzoka mashure mati murora paakasvika pakumvura mushonga ainetsana nani hapana wakanga achinetsana naye akangomwa mushonga nowei uyu patime akatora pokutanga akambosuduka pamumba ndozvandimutsananga kuti haana munhu wakanga achinetsana naye nokuti ndisitana ndichigara naye ati paakanwa mushonga antu aida kumwa mushonga wacho chii changa chainya kuendova nenyaya ainetsana nomurume wake here airambwa nemurume here zovanaa ndiri kuzvonipisa vakasvika papoindi kuti aziva kuda kuti inobva tinangana kutoziziva kuti chakakonzesa chaichacho kuti amwe mushonga chii pamwe mungatogona kumubvunza asi imi mamagona kubvunza makada kuzobvunza musi wakati paipa kwamboda kumwa mushonga musagona kusabvunza kusiya kuti chakupa kumurora umwe mushonga chii paakamwa mushonga tikamaendesa kuchipatara ndati paakabva ipapaya paakamushonga makambozvibvunza here kuti amabvunzira mushonga murora chii mati hapana chamukasiya apo adzoka futi chipiri topamagona kubvunza kuti murora toda kuti takuda hama yako ichiita miraika baba itererese nzwiseshona yapandaunzwisise chete azodzoka mushonga murume adzoka futi kumurume mukadzi wanoyo akuuya futi muroro wedu topamakuda hama yake kuti achiuya apupure kuti paipa yakambomwirei asi pakutanga apana kuda kubvunza kuti pambomwirei ndozvandipedza kutsanangura kuti paakamwa mushonga achienda kuchipatara achizodzoka pamumba haana kuzotosvika kutogara baba vake achibva vatera kuzomutora vachiitiwa wake nanaye manga maningire mushonga namai Ansoro dad.
chakandipawo kumwa mushonga kwanga kuri kushungurudzika nemagariro murume wangu achinditukirira achindiudza kuti ibva pamba pedu enda kumba kwenyu ndikauya ipapa hazvimire zvakanaka saka ndanda kushungurudzika kuti kumba kwacho kuenda ngosvika here nchiti odi pamba pano ndauya ndine pamuviri pake saka doti pamuviri pake pachengetwe kumba kwedu here izvozvo ndizvo zvanga zvandirwadza ende pakubva kwangu inini ndakaenda naamai vake ndo vakabva navo neni kumba kwedu kumba amweni ndobva vabva neni kumba kwavo kunonondisiya mumaoko evabereki vangu vasvika mumaoko evabereki vangu ndipo vati nhasi makunguva nemwana muchisiya mwana kuti aimunosiya mwana wenyu dzokerai naye ndobva ndadzokera kumba ndobva tadzokera bva tasvikawo pamba kutaurika kuti saka dzinza kumusha kwenyu nekumusha kwedu zvatadza kuwirirana nekuti pakabuda mashoko asiriwo zvatadza kuwirirana saka inini ndopandakafonera vabereki vangu kuti auya henyu munditore kuno ndizoka hangu kumba nekuti mashoko anenge akubuda ina handiyakwanise ndokuzoya vabereki vangu kwakakaita kuti auye kunonditora asi amweni ndo vangu atanga kundiendesa mazingo baba akuntidarika mazingo here baba ndosaka ndakubvunzai paipai kuti dzokerai kumashure mashoko yati munasinzvisa bhodzi mii pakutanga makauza ndo pane zvinhu zviri kuitika pane zviri kuitika kuti munhu angangosunga unongoega ndakagara panekagara panapa ndachangamira nekuti kuti ndatogumba chamudakuita zvakati pasika zvaitika panapa handiti maakuda kuzoziva chive mumwe nonyadzokera futi kumukadzi chindeti abereki suda chigara nevana tinawabvana tine mwana sikana hatichenjerei tine mwana komana kana muchida muro emi hamusi ndimanyenga munhu munhu anyenga munhu ndiye chete anotoreza kuti inini ndikuda mukadzi handiwa zvinokaona pamba panapa imi hamusi kuda muroro zvinobva tipashoya kuti imi hamudi muroro saka muchanamira kubvunzai kuti muda yemuroro nokuti kana imi muchida muroro munhu akaya nobenzi rakaiswa kugara naro pamba inimi hamufani kupinjira nokuti vanhu zvavanhu vangani vaviri hatida petino rudo kupfurudzira dzimba dzevanhu zvino inini ngoti ava vanhu vaviri ava umwe nonyaibva hanzvenga fune useriya mobhuraizana kumba kwenyu umwe nobva hanzvenga kuenda kumukadzi uya kabisika mamuziziva asi mamboda kubvunza kuti mimba yandeani zvikabvamba sei apa yakaenda mazuva mangani yakaita makore mangani chichi muda kutsvaga nyaya kuti munhu akaenda munhurume yakendotea kupi kumukadzi wake abereki inini dzimba zhinji zikupudzika nekuda kwedu isusu abereki baba ndikubvunzewo manzwa mukwasha wenyu ati mukadzi nomune munoti kudii amazvipamusoro mazuva ake kumanzwa ndamanzwa asi toita songe ndinoshamisika kuda kwenguva kuti pabana 2020 paakatanga achitora mukadzi wake munani 2020 taurisai kubva muna 2020 pakatizira mwana wangu kumba kwavo kusvikira azoda kudzorwa namwene wake namukurungai tizomutora mwana chidzoka chigara naye mukwa chavo hana kubva akaterera tozokushamisika ivo vachitonzwa mwana akutaura kuti pamwiri paanapo futi ndipe murume yeye ndinonyaruba asara kumba zvida kupai murora nhasi kupai murora itiraiwendera yamura kuti tikasisi tongokupai nguva munodzoka kuti munomudani after 2 weeks next dare redio anenge achipa chapufu chokuti akagara sei ine asandamboona kuti muroraniswa namwe tsikadzidadzidaro asirizvo murora anonyema mati komkurungai wenyu anonyema maturu uyanunye baba vandu vachitaura tezara asikuda mukadzi imini tezara zvakauya amukungai venyu nomwana wenyu kuti tava nomwana wenyu uyu makatambira mustudio pokutanga pamusoro pokutanga vachisvika tanga tine mamwe madzikoma takanosangana kutamba nokuti paakafona uyo achiti vari kuuya ndanga ndisiri kumba ndikati ngatichingosangana tichitamba sezvo kune mwe mukoma ari ndopa vakanzi nevakoma ngo varipo nemazuva amagara aya nemwana wedu mwangoya kunomudzosa here musinawo kana chamukabata madi mambodzokera naye ndobva vadzokera ndo pakazofona uyu pakati pousiku achiti mazwi ari kuno ndatadza kumapurira yaizvenyimite sei munditori zvichiva takaenda nevamwe vanga tinavo tikasvikira kwasabu
vanotirakidza kumba kwavo zviva tikasvika tikanowamutsa wakati muroora wenyu isungu wacho wenyu pana basi kugara asi kutomboziva kana kwaari saka kuti tigare nemunhu asi kuziva kuti murume wacho anodzoka rini zvinonetsa uyezve mwana wenyu anga ambotinwira mushonga pano saka taona kuti nyaya ingazotiremera kusvikira mukurungai wangu wamadzimai wakataura kuti uyezve mazuva aya pamwe murume anenge achida kuona kuti mazuva akutaura anenge asiri kuwirira saka taichiti kana achinge azobheura ndoshona yakataura tozoona kuti zviri kuenderana here tengeri munhu ngemwana uyu manje zvino zvaane bamhara ringe rababa iwe unoti kuti mwana asi wako taura mwana ndiwati alright baba chimbosei mwana aende kumurume wacho makabvisei topatakutarisa nezvakabvisa wakuona munhu achiramba anenge akabvisa wakabvisei hapana zoma manje hapana akuti achimanje manje kana michero chaiyo cross pollination inodhura munozviziva uchikungoenda kunoti mango ubereke zvakaoma pane patoshandwa ndinozvo zvinova kunga kuti popo ndo unoita izvozvo unotione process inoitikawo kuti ubereke tikudzorerai mukadzi wepo 2 weeks tichitarisa kuti 2 weeks munoenda kukanda zvinodiwa mazvizwa vanhu zviri pamutemo unodzoka next danho uripo muswani 22 uchitudza magariro awakaita imi munodzoka muchitudza vakateera vachigadzisa chivanhu chokuti watora mwana wenyu mimba yechipiri ndiyani toda kuti muoneka baba kuti marambiro amenoita varoora kana kuti marambiro amenoita mudzimai wenyu varoora vana vanoedza vanenge vachiita nechokusei vachikutaura kuti baba naamai ndovari kuti mimba ndeyani kurava neugomana mimba andoziva kuti ndiani ndiye aunombira waenda kugara naye unosangana naye unombira wasangana naye ndasangana naye padaisangana nezvotaiwirirana zvinenge teererai ndopamunoziva kuti 2 weeks dzatiri kumupa dzakatowandisa kuti mwana anoenda muchoto ipapo taura ndasangana naye ndaimba mari kuti anotenga mapiritsi morning after waikecha aiyo kwanza kukecha chaitowirirana kana ingeri mhuri yako waishandisa morning after yakandova munoshandisa mamethods maarikwa morning after aramba kushanda mimba ndiyani kana iwo wakamba morning after that means wakarara naye ndinozvo zvino kana wakarara naye morning after sina kuzotengwa munhu akaita budget mimba ndiyani ipa mutanga ndonjiri iwe ndomuridzo mimba saka sitangoti iwe unogadzisa zvinogadziswa kana zvaoma baba asita vauya tine maitiro edu kune vakuru vakatopira sutebhuru kungoita izvozvo chete kungoshanda inini chete kuti zvekesari kuna kesari tozvatinongoda tsika dzedu zoti kana mutororerani munofangoda sei pane zvinobviswa ndii tsvakirai kunombonano matizira ndii tipewo listi muroora zviri pamutemo baba mukuzvinzwa nokuti ari kuramba muroora haasi uyu ndimi kana akamboperekedzwa naamwene aramba ndibaba mutemo inoiswa nani saka uwiki wenyu handingaubatsirei indakupewo mashandiro angu kuti dzimba dzisaparara dzokera kumbasisi otera rini mukadzi wakumanhasika anda wachikumuda hauna kana mari saka uda kuti achengetwe nani kana uchimuda kwenda kupi ada kuti akazoya wega unomutera kwaatezvara unotora mukadzi wako nochivanhu chedu nokuti kachisvetuka zvinofamba taura nyaya yekuti mukadzi asitanya yepfuma
kana mfumo unokumbirapo mukadzi unoda kumuteera rini mpoko taina mpoko kumuteera kwachikondo kandiutawo kure zvakadii mpoko unogara kunewo togara pamupurudza pamupurudza iwe unogara shamba inoi purudza ipavapo pambwatsogagai isi suda kodhigwa kuti utukisai mukadzi akumba kwenyu wakagara sei handizvozvo kasi maringe ekuda mukadzi wako kutarisa kuti panhasi panokwana svonda mukadzi anenge akumba kwenyu vedani ngatibatsirane tingaramba ichitenderera pamusoro vedani aiwa denda singamboita ndataura leo hapa hapo inapamfuzi unotora unoshaka na $20 kana $10 kutora mkazi wako au yukumba kwa baba wako na sio kuruwa yoga kuna mali za kwani nekatume sana jizo mkuko na baba ndi baba ngoma no majikuno na burola simtora mwana yunguzi mumtaza kuti mwana wenyu aende kunotora mkazi wake akutaura kuti hawane mari notombatsiro ndichionopa anenge asichoiyo vatoda kutora murora padei kana $10 avlinga mushambere mukadzi waupa akambowana kuendesa murora uyo akanga aiwana kuti indo yembunzo makadi mukadzi wenyu paakambowana mari yekunosiya murora akanga aiwana nyaya iyo haina mubve yabvunza kuti isana kuti murora akanosiyiwa here makanga materia kunze kunomurora chete ini saunibvunza ini ndanga ndiripo pakaenda muoko anakenda namwene here anakenda namwene anakenda naamweni akaenga aenda naatete ava baba ndeuchisifuna kuti ai vachirege daifuya ikoko ndo chimwe chete izvozvo baba chabunonewa kuti mari yakaenda naatete nayenayachienda murora sematsvagira ingakutendera baba kana pana kudarika musade kudhumanisa vanhu nokuti inzwai baba mwenyini nhasi akuona kuti wareba asi mimba ari kugonana naye sei achipapa miri mukadzi vana uyo vanokuda kwaraevanhu yatiusangamba baba ndechekuti hazvina kunaka kuti uise mhurusa pamunhu iye muri mhurusa ari oraiti nguru kasi muchazoona kuti mhurusa yemwana wechabata inini pakuenda pamberi apo itoona kuti mhurusa yemwana ichabata isu takutarisa kuti twix time mwana anozokukura magariro akaita omokwati ukumuda ke ukumuda imba inini wemushonga manakidzirani chalaifi aina andimurwira munhu mushonga ndingatochinja kubhezi izvozvo handinganwe mushonga ndingachinja kumbezi petarini kwete kuti ndinganwe mushonga kana ona zvaumboenda kunani naatete wobva pamutema atete vanhu vemukomana ndo vanogadzirisa ava avogadzirisa ndibaba vakafanana nava handiti saka enda kupa uyo ati hanja mari kasati kana zvichibvira ada kubva kutakura ukakubva naye pano uchienda naye kumba ndizvozvo kozvipfeko zvakanozozviona kuti bhegi rakanoroona kuti mubatsirike baba ndikuona mupaziso zvangamutarisa zvo zvaaita azvoti mukadzi nomuda saka akubatsisaisei ndikuzviona pameso pavo tenderei mutendere kutora mukadzi wake imi kana mukwanisa kutaura nawo bhegi richitumirwa itaisai zvakasiti vanhu chida achitendera chinoti munotenda kui kumba makutora mudzimai wenyu muchienda naye mataura kuti mudzimai mukumuda ora wenyu kutarisa nituisai mutsikunoda mutudza magariro amukaita sezvo wati mukadzi wokumuda handizvozvo simukai inosaina taura zvekuti ndandakakurirwa kuti dare naate zvakachitoda aiwa saka izvezvi ndati
pedza chaunacho baba pfuma mwana akanaka rembera so ngareve pfuma tsikai mapurisa angu isiyei hatidi kuwanza basa iro basa chipurisa dzimba dzevanhu pane pamwe pasingatode pfuma panatanga magadziswa chakonzeresa ndizvo tozoenda kupfuma nhasi asuta nyaya yepfuma tinozoita nyaya yepfuma kana taona kuti mbai yagadzirika sei munodzoka ari mudzoka ri mwana uiperedza mwana munodzoka so inonosaina mingi pana amazana manje manje saka pakuenda achanga atera kunonditora kana azimakuenda misi saka ngorogada kuzotera kumba kuini motikeri Next one, we're going.